munyika yeMalawi aiwa muri kupemberwa zvamunoziva kuti aiwa president wenyika yeMalawi napresident wenyika yeZimbabwe, these two republic vane kuwirirana, vane kudyidzana kwavanoita, ameno pagurana kwavo kwavanoita sezvamukuziva kuti vanhu vane ma-allegations anovapa enhau aiwa dzekuriga kana nhau dzecorruption. Panapa pane chiko chinoitika kuMalawi panoonekwa kuti president wekuMalawi anostroka. Pane mavhidhios ari kutendera pasocial media vanhu vachipembera vachiti zvinhu zvakadai so zvinodii kuitika mune vakomana vari mugavhimende yenyika yedu yeZimbabwe. Sanopenda mashoko anobuda nyogwa panapa doti subscribe or like turn on the bell icon. Pane headline rinobuda muMalawi rinobunda nyogwa richinzi breaking news, Malawian president Chakwera has suffered a stroke. This news has been received with the celebration by the Malawian people across the country who first thought he had died. Panapa tinoona kuti vakomana vemuZimbabwe vanobva vachikomenda pathis headline vanyora vachiti Chakwera deserves this and more because he is a bad example of change. He has made it clear that in Africa, changing a leader or a political party is not enough. Politicians will behave exactly the same once they gain power. He came hiding behind the Bible and fake American accent, taking advantage of the plight of the downtrodden, only to be worse than his predecessors. Tomashwa tikuona kuti aiwa this message or this headline yauya ine mashokwezi emufaro, vanhu vachifara vachiti takatatombonzwa as if kuti anenge atopasa on, but pawazonzwa kuti aiwa istroke yamubata, tinoona kuti izvi zvamuri kuona mupicture umo muri kuona vanhu kuratidza kuti aiwa pamarket kana kuti pamusika uri supermarket, people vatomira maactivities avanga vachiita vatanga kupembera. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chinoitika muMalawi ichi. Abvina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.